But it's like a powerful file, like the one that I'm holding. It seems like it's a powerful file. It seems like it's a powerful file. It seems like it's a powerful file. And I don't know why it's being dropped. I don't know why it's being dropped. I don't know why it's being dropped. And I can see different people, some of them actually taking some video shoots and memorying in different societies and casting them on YouTube, on different platforms. Tinokwazisai mose hama vadikani kunzvimbo kwamuri koko. Tinokurudzirana kuti nguva yakadai tinge tichinamata zvinotaura neshoko raMwari. Musi waranhasi, musi wa17 August 2023, ndauya zvakare kuti ndikupei chiprofita chimwe chandakambopa chiri parabolic pamusoro pemahosi maviri, kuti ndakaona rimwe rakanyorwa Z, rimwe rakanyorwa C. Saka nhasi ndauya kuti ndizonyatsotsanangura zvakare part 2 of it. Part 1 yaitaura kuti iro mahosi pakumhanya kwavo zvakaita kunge hosi rakanzi C rakanga richimhanya, asi rakaita kunge kupera simba. Ndakaona hosi number 2, Z, richimhanya, rakada kuenderana, then rabva rapedzisira zooverteka. Saka muzuva ranhasi Mwari andirakidza zvakare chiratidzo number 2 chinoita kuti zvinhu zvive kwanisa kunge zvakachena kana kuva clear kwatiri sechizaruriro. Reason yacho ndeyekuti tinge tichinamata tose kuti Mwari akomborere Zimbabwe, pasava nemhirizhonga, asi Mwari angopindira kuti zvinhu zvifamba zvakanaka. Ndarakidzwa paita chiratidzo chemhuka, ingava mutupo, asi mhuka iyi yakanga iri mhuka inonzi shumba murambwe. Ndobva ndarakidzwa kuti shumba murambwe, ndarakidzwa ichidya chidya chomunhu. Saka irevelation yakadzika iyoyo. Shumba murambwe ndarakidzwa ichidya chidya chomunhu. Takadzika ipapo, zvinotirakidza kuti mawords ari ipapo mawords akadzika. Ndinotenda kuti pane nguva yakapfuura kune chiratidzo Mwari chaakambonditsanangurira zvakare, tikakwanisa kunge tichimira tichinamata kuti tinamatire runyararo, kubva panyaya yebomb. Mwari kutaura kwaakaita, tikanamata kuti vanhu vange vachichengetedzwa zvakare, the issue of Concord and the enthronement of the statement from the previous prophecies. Saka tiri kunamata kuti Mwari ngaagone anga achipindira. Asi tikaenda kubhuku raIsaiah chapter 65 pavhesi ya25, inotaura nechirungu ichiti, "The wolf shall eat with the lamb, they shall feed together." You can see unity between the wolf and the lamb. Can that be possible if the attributes can be different? Yes, it can be, as long as God has intervened. Saka chizaruro chandauya zvakare nacho, ngatinamatei kuti pave nerunyararo, nekuti zvinozoleada kuti the wolf and the lamb zvigare pamwe chete, ndokunge the lamb yabvuma kudya pamwe chete nethe wolf. But according to what I'm seeing, vamwe vachatabirirwa. It's not straight. Zvinhu zvakawanda zvichange zvichiitika, asi Mwari anoda tinamatire vatungamiri vedu vose, kuti Mwari agone kuti kombora pave nerunyararo. Saka Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ngatirambe chinamatira nyika yedu nezita raJesu Kristu. Amen.